Saka baby, ukazoti mazita evana vedu anenge achinzi anani? Ndozvawakutofunga izvezvi? Eheka. Veduwe. Hautokasika here baby? Ah, Unokasika. tinga ndakasika chiko future zvatofanira kugara takatoplana zvekumberi Aiwa, ka. urikuzvinyanya, uri kuita kukurumidza kauinako. Saka uzomora kuti hauna kana mafuture plans neni anti. Uri kutongonditambisa hako uchitongondinyeperera anti. Aiwa, ndiri kuzama kuti iwo future yako yauri kufunga iri padhuze, iri ndeyekukasika. Ini ndiri kutofunga yekumberi ichanonoka kuuya yacho, ndiyo yandiri kutokasika kufunga. Uri kuona mwana wedu iyaye achazoita mwana wake. Mwana wake anenge achinzi Puro. Ini dai ndichinzi sekuru aPuro, iwe uchinzi mbuya aPuro. Ndo zvatiri kutoplana izvozvo. Ah, zvautoni maplans ekumberi. Iwe, ndakunzi ambuya Puro. Nhai zvako. Kaili kaili kudii kwacho. Inini manje mangwana ndiri kutonotenga svimbo patiri kusangana next time ndiri kutokupa svimbo. Tsvimbo yei futi? Inini newe tiri kuronga kutozogara tese kusvika muvhu kusvika tachembedzana saka tichange tichachembera tiine svimbo dzedu. Ndinototenga svimbo yako in advance. Ah, babe unopenga.